Panguva ino yatikuona mavoices they are rising up against the leadership yemutungamiri wenyika Emerson Adams Mnangagwa. Panguva inoyi tona mashoko obuda achinzi Zimbabwe is now a crime scene, awo yakuonekwa as a family business. Pamusoro paunoonekwa kunzi mutungamiri wenyika Muzora Nhasi aiwa anoonekwa kunzi nemamwe mazanu PF members vari kupirike pfava. Panapa vanhu vanouya vachibvunza vachiti why the parliament yese iri kuenda kupirike farm kunoitei? Is it a business place or office? Sana bida mashoko anobuda nyogwa panapa tiona kuti people they are not fed up nezvakuitwa nethe regime panguva inoyi. Kuti subscribe like on the bell icon. Tichipinda panapa BBC Zimbabwe vanobuda vanyora vachiti vanotanga posta this video ramuri kuona rekupirike farm kupinda vanyora vachiti Zimbabwe is a crime scene. Zimbabwe is now a family business. Every government business and decision making are now done at someone's farm. Pirike farm. Vakaranga vari kudya rifa. Geza was right. This is not how you run a country. Domashoko ari kuoneka kunzi Bombshell Geza zvaanenge achitaura nyangwe vanhu vachimuti aiwa pamwe anenge atova YouTuber kana content creator, but vanhu vachizotarisa nemashoko anenge atogwa naBombshell Geza maaddresses ake vari kuuya panapa vachiti Bombshell yedu vanhu vangamusora but ari kutaura chokwadi kuti why is it sometimes parliamentary proceedings kana zvinhu zvinova zvichidiscussiwa things to do with succession, things to do with term extension zvina zviita kupirike farm kuko parliament kunenge kwashatei. Mashoko anobuda nyogwa panapa vanhu vachiti why is it they are going kupirike farm kufamu remumwe munhu. Toona kuti parliament yese pamwechete neopposition inozivikanwa kuti haisi legitimate. Opposition vanaSingizwa Chabangu vanoonekwa vachienda kupirike farm. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chatikuona zviri kuitika panguva inoyi. Mavoices ari kurise up against mutungamiri wenyika vachidhimandiwa kuti varesign immediately. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu dzemafungiro enyu, subscribe or like, chito the bell icon.